A Zimbabwean pilot ofira kumalawi mutsaona yendege. Ndinokuchingamidzai zvakare pachannel yenyu, channel yeZimWitness TV, yandinokupai ma-updates ari kuitika munyika. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinouya nawo pano zuva nezuva. Uye musakanganwe kufollow our Facebook page redu rinonzi ZimWitness TV. A Zimbabwean pilot anonzi iye Captain Fungai Majakwara vane 50 years dzekuberekwa vofira mutsaona yendege iyo yakaitika kumalawi nemusi wa 20 August 2024. Zvinonzi izvo ndege iyi was owned by a Zimbabwean company but yanga ichishandiswa nekampani inonzi iyo Nyasa Express yekumalawi. So ndege iyi inonzi yakadonhera mulake Malawi yaive yakatakura a Zimbabwean pilot ne a 24-year-old Dutch passenger anonzi iye Charlotte Lemastra. So zviri kunzi izvo Charlotte Lemastra uyu akazobatsirwa iye ne fishbonga raiva mulake Malawi raikukudza. So zviri kunzi izvo musikana uyu akararama anonzi iye akaendeswa kuhospital kwaari kurapwa pari zvino. So tinongoti rest in peace kuna pilot Majakwara avo vakafira mutsaona yendege kumalawi mulake Malawi. Zviri kunzi izvo Pastor Majakwara ava vakazowanikwa vari mumvura after 3 days chatova chitunha. Zvinopisa tsitsi zvekuti pamwe pavakaita accident iyi havana kunge vafa, asi zvimwe vanogona vakazourayiwa nemvura nekuti epassenger yavaiva vainayo yakakurumbidza kuwana mubatsiri ikakwanisa kupona, zvisinei hazvo kuti now ichiri kuchipatara. So Captain Majakwara vari kunzi ivo vaiva 4 mundege umu, vakafa ivo vari 3 ne2 mapassengers, 1 ndiye akararama. So muri Zimbabwe ngatingonyore mu comment section kuti rest in peace Captain Majakwara.